St. David's Bonda mission uko kwashaika mwana anonzi Ashley Mutasa mushure mekunge adhinaiwa medical attention and vabereki vari kunzi vakasvika pachikoro but they were denied to see their own child. Chiko chiri kuitika muzvikoro umu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Recently pana akambofira St. Tsonzo uko this time oyo ofira kugeuza hai kuBonda. Chii chiri kuitika guys? Zvinhu zvinosereresa, especially if you know kuti mwana uyu had a very bright future and anga achikwanisa kuenderera mberi neupenyu hwake. This was an unnecessary rufu. So pane vana vanyora vachinyorera masocialites kuti vedu tibatsireiwo tatambudzwa kuno kuBonda mission. So tsamba yacho inoti, so like at St. David's Bonda, there was a death case of a student called Ashley Mutasa on Monday who died at our school, who was in Form 1. She was sick for the past 2 weeks, right? The matrons and the deputy heads treated her bad. Vachimupa mapiritsi aka-expire hot water, yet sickness yake yakanga isingade zvekuti munhu amwe mvura inopisa. Her parents came to see her, but our deputy head did not allow vabereki to see her because she said mwana wenyu is now fine, yet she was in a bad state. Later on that week, on Thursday, Ashley's dad came again with the pills, but they said they were not going to give her the pills. She has to finish our own medication yatakampapano. So her friends went to this other teacher and they called her parents. That is when they came seeing Ashley Potsa half dead. As they were on their way out of the school, that is when they realized kuti muviri watotonora and mwana akuchina. And as students, zvaiswa mumacapital letter izvi, they are lying kwatiri that they tried their best, yet we saw her achifa in the dome, right? And they are lying to our parents that it was God's time. And you know what? The deputy and the matrons are not even concerned as we are. So this is our story. For more information, muchadziwana kuma friends anyorerawo kwamuri muma platform enyu akasiyana siyana. So uyu mwana atoita zvekuto buritsa this information kuti pakaitika rufu rwakadai. So vanhu vachingoshayiwa mwana achaita right, mwana ngamumedhesini yedu pano yepamishini vachimupa mapiritsi aka-expire, or maybe vaitomupa wrong medication, ko aizodhinaiwa sei kuenda kuchipatara if pasina zvikiribidi zvakaitika izvi. Guys, zvinoratidza kuti muchikoro umu mune vanhu vakabata-bata. Why would you wait? Mwana akangowa musoro, first thing kufonera vabereki kuti mwana haasi kunzwa zvakanaka kuno, mwana akarutsa, kufonera vabereki muchimanya nemwana kuclinic, vabereki vachidrive all the way kuya kuboarding school kuzotora mwana wavo. Izve kunzi kwai mwana anorwara, osvika pakunzi achingori mudhomo achingomwiswa mvura dzinodziya. Zvaramba mamishini schools ka dei achirika kudaro. Yes kare, they were all glorious and all since mamune mamissionaries madoctor echirungu anobva kunana England nechi. Yes, they could play that role, but not iko zvino guys, not iko zvino. And the fact that mubereki akatosvika pachikoro akadhinaiwa access kumwana wake, how do you do that? As a parent, ina handimbofi ndakambotena moti yangu ndichidzokera kuHarare bodo ndodomira ndiripo kusvika mwana wangu abuda. Vatsamwisa manetizens as usual. This is insane. Vabereki, why did they agree to being denied access kumwana wako? If it were me, muchindirambidza kuona mwana wangu aiwatopedzerana uyu unobvumirana nenuyu, hakuna mubereki anorambidzwa kuona mwana wake sick or not. This is evil. I am having a panic attack right now. I'm also a parent. I can't breathe properly, guys. This is very disturbing. Kwaunogodzokera sei usina kuona mwana? Wafamba rwendo rwese, wauya kuzoona mwana, onzi mwana achi hope chaidzo dzinoramba kubata. It makes no sense kudzokera vasina kuona mwana wavo. Ini handiudzirwe pamwana wangu kuti dzokera usina kuona mwana. Hazviiti. Kana zvichireva kuti chikoro chinovharwa musi iwoyo, vabereki vakatora vana vavo vose, ndo zvichatoitika. Kana kujere chaiko ndikabvumidzwa uwani kuona mwana wangu kwakuzoti uyu ari kurwara, yo masatanistika maticha aya.
pane zvavari kuvhara vabereki avo kuti vasasumudza mhepo. Hazvisi zvega izvi. Ina handiudzirwe pamwana wangu kuti dzokera ndisina kumuona apa achinzi ari kurwara ndingatoita noizi kana chikoro chingavharwe. Vanhu vari kungoteerera one side. Hakuna mubereki anorambidzwa kuona mwana wake, especially kana situation yakamira seizvi. That's why nyaya dzichitanga dzaongororwa. Let's not judge first. Ndeimwe netizen iyi iri kuti ngatirege kujaja. Togoreka kujaja sei kana vana vachitaura kuti ivo this is the information that they have, then ichokwadi. Guys, chero mukaenda kukoti kukanzi mwana amire pastand iwe uri defendant, mwana akangotaura kuti vakandibata zvatopera kujere wodoinda kunongobvitwa kuti mwana hanyepi. Isu ndo zvatiri kutaura kuti vana ava, there are so many girls that reached out vachitaura kuti tiri kutreatwa bad kuBonda kunoku, but yet there are people that want to stand with the school. We do not stand with the school kana paitika rufu rwakadai. Mama parents ari kuti zvakatomboitika kune imwe boarding school zvakare, serious negligence and other students vairambidzwa kuassista their sick friend. This is very disturbing. The other school literally kuuraya Livingstone today, it's negligence, which is basically kuuraya zvakare. Our kids are not safe in these schools. What has this community become? How did the school choose to remain with the student when a condition was deteriorating every day? Isitoziva kuti mwana akarwara anoendeswa kumba, vabereki vorapisa vega, ozodzoka ave bo kuchikoro. That's a cooked up story. Imagine all of you mukateerera mwana wechikoro akutaura pfungwa dzake dzakadhakwa. Imagine how we were all stupid in believing other things at school level. Hakuna mubereki anouya nemedication osiya mwana paschool asingatakuri mwana wake kuenda naye kubetter facilities. Mwana uyo anyora apo ane nhema dzisingaite. Nevamwe avo vari kuti tisangokurumidze kumira nevana, ngatipewo chikoro time yekuti varesponde. But zvikoro izvi zvikapiwa time munotanga kunzi pari kuuya government spokesperson, poitika chino kubva zuva rakazosumuka vana madam bosi nana mama v kuenda kunosunda kuti nyaya Livingstone itorwe serious. Papangonyaragwa hashi vana vanototya kana kutaura nyaya dzakadai so idzi. Pazonosvika vana madhambosi ndopo vana povozotanga kuya kuvanyevedzera kuti mwana akarohwa angaba mutakishopu chino pakutanga kubuda information yese. Isusu deputy head vavo vanofanira kuenda vovharirwa. Maanglican schools handizivi kuti chii chiri kuitika nazvo. Recently pane zvimwe zvakamboitika, is not recent but it's been a long time. Anglican church uko kwakafa muridzi wechikoro akavigwa mukati mechechi, mukati papulpiti chaipo. Zvigo zviri kuitika muzvikoro, buritsai vana, zviri nani vadzidze kuhurumende pane kudzidza mumamishinari.